Good morning Zimbabwe, mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chamaSecret namaConfessions. Zita ndinoitwa Glory. Muzora nhasi tichatanga nenyaya yekutanga hanzi chitunha chovhura maziso pabody viewing. Tete makadiko? Ndinoreurura kuuraya shamwari yangu aiva muvakidzani wangu ndichiitira kuti mwanasikana wangu agozopinda sokuti paiva nemari ipapo. Ndiani asingadi kuti mwana wake agarikewo? Saka ini samai ndakaita plan yekuti ndisiyire mwana wangu Rifa. Ine murume wangu takarorana tichigara paplot yevabereki kuMontrose kuGweru. Taitodawo kuva nepanonzi pedu asi zvairamba nenyaya yemapressures ekuchikoro. Vana vacho takazvara vakadungamidzana zvokuti in 5 years tainge tava nevana 4. Nhamo yacho yakazotanga vana votanga kuenda kuzvikoro. Tete hauzorori. Takazonawo pedu pekugara pakatora murume wangu retirement package kubasa. Vamwe vana vangu vainge vatova neupenyu hwavo. Ndangosara nerugotwe rwangu Nancy asanga atopedza zvake zvidzidzo zvekucollege asi asati awana basa. Saka pakabuda package takabva tawana mukana wekutenga stroke kumukoba 16 yaingova 2 rooms tikawedzerawo mamwe makamuri. Saka pandakasvika munharaunda umu ndakasvikowira namai Charles vaigara kuma4 asi imba yavo yaiva yakaextendwa ende vaiva nelife yavo yakanakisa. Tete regai ndijekese ndichiti kuma2 o kuma4 zvorevei. Kuma2 dzimba dzakavakwa ari ma2 rooms then ma4 dzimba dzakavakwa ari ma4 rooms. Saka ndaita ushamwari namai Charles paya. Hapana detail reupenyu hwavo nefamily yavo randainge ndisingazivi kusvika pakuti murume wavo aihora mari kubasa kwaaishanda apa aitova nechinzvimbo chiri nani. So tete ndakatanga kupindwa nepfungwa dzakaipa ndikasotera mwana wangu baba Charles ndaiona agarika. Tete ndakaisira mai Charles slow poison muchikafu. Hapana chavakabofungira sokuti tanga tagara tichidyidzana nechekare. Tete even pakarora mai Charles sasawira ndaivepo ndichivapepa. Even at times pavaizvimesa ndaitovagadzira ndirini. Tete vanhu vaitoyemura ushamwari hwedu zvokwane. Mai Charles vakazofa ndikatomira pamaruriro avo sasawira asi musi weburial paya pabody viewing mai Charles pakasvika 10 yangu vakavhura maso so fast ndokumavhara fast zvakare. Semunhu mukuru ndaiziva kuti zvaiva nechirevo saka ndaifanira kuita plan. Pavakavigwa pakapararira vanhu ndakadzokera ndikanotora ivhu repaguva. Ndaida kuti vasadzoka vachinetsa vapenyu kunyanya inini ndaive ndine ruoko pakufa kwavo. Tete rufu rwakaita rukapera sezvo vana vamai Charles vainge vakura vatobva pamusha. Ndaipota ndichituma Nancy kunotsvaira nekubikira baba Charles zvekuti baba Charles vainge vati kurei vainge zvine basa rei. Ndainge ndaudza Nancy kuti vagara madhara ndivo vanochengeta. Tete Nancy akazoita Mrs. Sekutamba sekuseka. Vanhu vakada kumbotaurisa asi vakapedzisira vanyarara. Zvose zvanga zvakaringana. Goreba 2 years 3 years. Tete ndipo pamba painge pogara Nancy nababa Charles potanga kuitika mashura. Mumba maigwedebudzwa tepu yovhurwa nekuvharwa. Nancy aiti anzwa munhu anoimba everyday makuseni asingamuoni. Ndaiziva hangu kuti ndimai Charles asi ndoziva hangu kuti ndimai Charles vaiti kuimba kunovaita happy. So tete baba Charles vakatozotiza pamba vari kunzi vakugara kugirlfriend yavo kumukoba 20. Nancy akadzoka kumba manyadzisiro acho hana kana kumbomira zvakanaka. Uko ini ndinorota mai Charles vachindidzinganisa vakabata banga everyday vachida kundibaya zvekuti ndinotomuka ndakaneta. Ndinoziva kuti vakabudira kundibaya ndinofira kuhope chete. Tete nedare handizi ndoita come clean here kuhama dzamai Charles kuti ndini ndakauraya hama yavo ndichichiva ugaro hwainge vanawo. Ndodiko ndatambura uko Nancy ava kugara akazvipfigira. Tete mumba adova nestress nezvakaitika marriage yake yandainge ndati ndagonera mwana. I destroyed upenyu hwevanhu vaviri. Tete vamwe vangabvunza kuti murume wangu ari kuti chini nyaya. Havana zvavanombotaura baba Nancy. Ndakavapfuwira kare vangova chikukuvata ndini hangu ndisina rugare mukati memwoyo wangu. Saka ndo nyaya iripo vari kutaura kuti kwai mai Charles vakavhura maziso musi webody viewing zvinhu zvacho zvakaoma. Kune maparents ari weird handiti ndoona sekuti as parents we should have boundaries. As if I'm a parent ndatokutorodza. As parents I think we must have boundaries kuti ndogumira apa. Zvinhu zviri personal sema relationships nekuda kumhanya kuti ndopinza mwana wangu apa ndoda kudi
zvoitwa nevanhu vanenge vakati tsverukei. Handiti pane vanhu vanofara seniso vanogara vachiti makadii, asi hazvirevi kuti hatina maboundary, kungofara hako kufarira vanhu. But when it comes to relationships dzevana nechichi, can you learn to know where to stop? Handiti saka vari kungoti vedu ini handichazi ndoita sei, ndangoti regai ndipupure. Makasimba here tete? Handitozivi kuti nyaya yangu inofola under confession here tete. Ndatova murume mukuru chaiyo, handina kana mukadzi, handina kana mwana, uye shaya dzangu dzati tsengei maKrismasi akati wandei, zvekuti dai kuri kuti ndakazvara mwana on time ndingadai nchiti izvezvi ava kusekondari. Handifemerwi nevarume kugotsi, handisi mainini, asi tete zvakutomisa musha munhukadzi zviri kutoramba. Handisitori interested muvakadzi nokuti ndakaita addiction kuchinhu chakashatisisa pano pasi, masturbation. Zvakaitika ndezvekuti ndichiri kuzvitin uko, stage inenge ine ma-raging hormones, pastage yema-experiment paya. Saka we would masturbate taiti kuveza. Asi problem iyi yakatangira pakuona pornographic material tete yataiona neshamwari dzangu. Mavideo acho aidownloadwa pama-pornographic site tichiona, zvainakidza mazuva acho. Taiona takavanda. Handina kuziva kuti ndadyara mhonzi ichazondinetsa mukati meupenyu hwangu. Ndichikura tete kudaro, handina kumbobvira ndaita musikana. Vabereki vangu vaitofunga kuti ndiri focused. Ndorangara ndichinzwa mama vachitaura neshamwari yavo vachiti Martin ane focus, akaramba akadai anoenda mberi nefundo yake. Kuenda mberi nefundo ndakaenderera, asi now that ndakura vabereki vangu vava worried tete. Nditori nebasa rangu rakanaka, asi mudzimai nemwana handina tete. Ndine addiction yekubonyora, zvekuti ndava kugona kubonyora chero katatu pazuva sekunge ndiri kumwa mapiritsi. Makuseni ndisati ndaenda kubasa ndinombozvifadza nemaoko angu. Masikati palunch break same nyaya, manheru same story. Handitorina kana feeling rekuti chero ndikaona munhu akashamba ndingatonzwa kuti dai ndatorana naye, kwete. Chatova chirwere chapinda mukati meupenyu hwangu, chirwere chisingarapiki. Pane pandakazomboverenga zvichinzi kumasturbate kuri spiritual, so kuti zvine link nema-spiritual wives uye ma-spiritual husband. Kana iri spiritual wife iri kuita ndidai haina nzara zvamuchose. Vabereki zamai kumonita kuti vana venyu vari kuonei, kwete. Handisi kublema vabereki vangu padambudziko iri, asi dai ndakakurumidza kuwana Yobu zvimwe kuda zvinhu zvisina kusvika pasasvika kudai. Vakomana vechidiki nevasikana vechidiki vari pano, ndapota regai zvinhu izvi zviri demonic. Demoni racho rakandibata zvine simba. Kana feeling yacho yekubonyora yasvika, zvinoita sekuti pane something chine simba chaita take over my life. Handichakwanisi kufunga zviri straight. I've been kune vanhu vanoti vanobatsira, asi it seems ndiro ratova dambudziko rangu reupenyu. Maoko angu akandiparira, pfungwa dzangu dzakandiparira. Saka mukoma vari kungochema kuti vedu veka ndibatsireiwo. Handichazivi kuti ndiite sei because zvinhu zvacho zvakaoma. Alright, regai titsvake nyaya inotevera. Makasimba here tete nechando ichi? Makasimba here? Nyaya dzamatanga idzi dzevanhu vakaabhiswa nevanhu vekuziva dzakati-createra ma-problems mukati meupenyu hwedu. Tete ndinoda kukudzai chinhu ichi. Ndakaabhiswa nema-next door angu tete. Ma-next door aya taitovati vana sekuru, sekuti mai vangu nasisi vavo vaibva kumusha kumwe chete, saka vaita nasisi nomunin'ina. Saka mainini ava vepa-next door vaigara nehanzvadzi dzavo 4. Mainini ava vaiva newanakomana wavo angakada kuenzana neni, asi iye aiva mukuru mbichana negore. Saka mwana uyu ndichamoti Sam uyu taiwirana, hapana chakamboita chiri out of order. Asi vana sekuru apa vakambondimolesta tete, vakandibata zvisirizvo apa I was just 5 years old. Tete zvaitika ndezvekuti Sam aindidana ndombonotamba kumba kwavo kana mai vake vasipo, aiuya achivata kumba kwedu and vice versa. Kana kune vana vakakurira kumambo kugweru, vanotenderana nekuti apa pakazova kwaservice station paiva nedondo. Isu taigara muna Nsugamini, saka taingokrosa road yevhaya mambo iya tonotamba ikoko. Paiva nepamwe panga pakachena paita senge pacheso. Saka handizivi kuti Sam uyu aiva nedhiri here nanasekuru vake, asi aiti kana totamba vanasekuru vake vatatu vaibva vauya kwataitambira kuya, voisa zvinhu zvavo pa don't touch wangu. Vaindibata nenzira isiriyo. Umwe musi
vamwe sekuru vahombe vakapotsa vabudirira kundibata zvisirizvo. Ndakazoponeswa namama vakandidaidza ndikabva ndazunzwa mavhu pagotsi nepadhirezi kwava kudzokera kumba. Tete vanhu vangada kuziva kuti zvese izvi zvichiitika ndaidii kuudza mai vangu. Tete regai ndikuudze kuti mai vangu vaiva chikara chaicho. Mai vangu vairova, vaivatako tete. Chinhu chidiki diki chairovesa. Chero varume vakuru mai vangu vaiwisa kudorova chaiko. Saka ndaiziva kuti ndikada kutaura nyaya iyi ndaizorohwa neni chero hazvo ndanga ndiri victim. Handizivi vana mai vedu vainge vasingadzidziswi here kuti never victimize the victim. Rimwe dambudziko tete, vana mai vedu vakakura mazuva aya kuti kunzi mwana abatwa chibharo kwainyadzisa, saka zvinhu zvanga zvisingataurwi freely. Takazobva kumambo kwatairoja mushure mekunge vabereki vangu vatenga imba kuAthlone. Ndiwo maperero akaita abuse iyi. Asi zvakaitika ndiri mudiki zvakundiafekta kukura kwangu. Ndatova mukadzi mukuru tete, asi I don't enjoy bota. Ndinoita maflashback ema incidents aya nguva zhinji. Marriage yasvika pakuparara tete sekuti handifariri bonde. Chero murume wangu akazama kundifadza sei hapana chandinonzwa. Ndinofunga kuti zvakaitika kwandiri ndiri mudiki ndizvo zvinokonzeresa matambudziko mulife. Tete right now ndiri single, handitodi zvekupinda murelationship nemunhu. Ndinofila kunge varume vese vanoda kutora advantage kwandiri. So mukukura kwangu kwose ndaizama kubuluka zvakaitika ndiri mudiki. So one day tiri muCovid imomo ndakasangana ne-one of the sekurus. Ndakarecognize maziso and it took me back kumakore avaindi abuser. I think sekuru ava panga patova ne-25 years ndaguma kuvaona. Asi pandakaona it all came back to me. Sure, varume vakuru kutoshingirira a 5-year-old tumabhonzo itoto neskini inenge yakachenuruka. Tete sekuru ava is the surviving brother. Vamwe 3 vakafa patova nemakore. Ndinovashuvira kuti dei vafawo as well. So kuti vana vadiki vanenge vari safe around nhubu dzakadaro. Umwe moyo woti enda unoita police case. Asi tete zvinhu izvi ndinotya kuita relive the trauma ndiri mwana mudiki. Kutanga kurwadziwa kuti one ini ndaiti ndakangamwa. Asi umwe moyo zve woti we can't walk scot free kuwakazviita kune umwe mwana zvinozodini. Tete marriage ndakabuda nemwana one musikana. The way I am so overprotective yemwana wangu munotya nazvo, not under my watch. Mwana wangu is of my friend tete, handidi kuva version of my mother. Vaichikisa kutaura navo. I feel if she had been a bit free ndaikwanisa kuvaudza zvakaitika mulife mangu. Manje vaitoziva kuti makata tete. My daughter anondiudza zvese enjero iko zvino zvakanaka kuti vanodzidza abuse kuchikoro tete and they are encouraged to speak up. Mazuva atakura matopic senge monthly periods neabuse aiva singataurwi. Mama vangu handichakwanisi kuvaudza zvakare kuti vaiti vana sekuru hanzvadzi dzavo vakandiabhusa ndiri mwana. Mai vangu is a BP patient tete, saka ndodire hangu kuvaendesa early grave. Tinongotenda maplatform senge amunawo aya anoita kuti taure without being judged. Nemiwo vabereki vari pano, magarden ari pano, sunungukai kune vana vamunogara navo. Encourage vana kutaura zvinovanetsa, kwete kutyisa kunge shumba. Vana havasununguki kutaura. Statistics show that vana vanobatwa chibharo kazhinji nevanhu vavanoziva. It could be Maroja, the guy next door, pastor, mukomana wepatak shop, etc. Family yana sekuru iya wepa next door, I've cut ties now. Relationship yangu na Sam was messed up nekuda kwa na sekuru wake cause aitoitwa mungadi achirinda nzira kuona kuti hapana ari kuya here. I feel like tete my childhood was robbed from me and I need to heal my inner child. Ana mai nana baba always be alert. Nyika yashata ini. Tazvinzwira vana mama ngatidzidzei kuva nemarelationships nevana. Ndoziva kuti vana mai dzimwe vanoita no go area havagona havatombotangiki. Saka ngatidzidzei kuva vanhu vari open ticreate marelationships nevana vedu. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimbere tete vedu mbudzi kuzvarira pavanhu hanzi nditandirwe imbwa. Haisi nyore kuti murume as big as my age auye kuzotaura zviri kunetsa mukati memba. Tete ndiri umwe wevanonzi mamboroti kuno kuUK vakaunzwa nevakadzi vaya vanganzi madependents. Nemhaka yei tichinzi mamboroti? Nemhaka yekuti takaunzwa kubva kuZimbabwe. We were brought by our wives from the motherland kuya kuzogara munyika ino vatorwa. Tete handizivi kuti mai maya
the mother of my child vakabatwa nemweyo nzvimbo here or chii chiri kuitika musoro mavo. Asi tete, the person that I'm living with is not the same person I met and married 8 years ago. Tete, patova ne-complete change. Iye atingati revolution chaiyo pachirungu. The disrespect and rebellion is on stereos, tete. Dai zvainzi I ill-treated my wife tichiri kumusha, ndaigona kuti it's payback time. Asi kwete, I actually treated her well. Saka handizi kuti iyi behavior iyi iri kubva nepi. Tete, ndiri kugara nechikara gandanga, a total stranger. Tete, mazuva ekutanga ndaifunga kuti mapressure ekuti maybe change of weather or environment. Asi ndakatozoona kuti no mani, marriage yava pedo nekuparara. Kana kuti yakatoparara, asi ndini hangu ndiri kushingirira zvisipo. Tete, mazuva ekutanga ndakada kumbotanga ndichataura ndikaudzwa kuti game yachinja, shiri yabvuta rekeni, ndotamba iri kurira ondodzokera kumusha kuZimbabwe. After all, ainge andiudza kuno aigona ngondidzosera kumusha. Iya, where is this coming from? Ndakatosha nazvo. Regai zvichinzi usavimba nemunhu, ini hangu ndazvionera pamhino sefodya. Ndakasangana namai Michelle makore akati kuti apera, tikaroorana tikachata. Uye tine mwana musikana mumwe chete. Tete, back home in Zim, ndaiva nebasa rangu rakanaka chose, ndaitoshanda, and I was able to provide for my family, my wife and kids. Kamota kedu taiva nako, tichigara pakostand pedu patainge tavaka quoted, tichiti tichazosumudza main house zvishoma nezvishoma. Kwete, taiva tisina mari yekuvaka, kwete tete, but I had more pressing demands such as finishing my MBA. Zvose izvi ndiri kuzvitaurira tete, ndiri kuzvitaura kuti muone kuti taive neya comfortable life. We could even afford kuendesa vana kuma holidays. We were a happy family. Saka pakatanga zvema-COS takagara pasi nemudzimai wangu kuti upenyu hwedu hwaizodii. Inga taiva pari right munyika yevhu. Tete, mudzimai wangu akanditi taifanira kufunga future yemwanasikana wedu Maya, uye ma-opportunities aizovhurika nekuda kwekuti mwana ainge ane access kuzvinhu zvakawanda, education, ma-social services nezvimwe zvakadaro. Tete, ndakanzwisisa zvechokwadi kuti exposure yange yakanakirei kuvana. Ndakaona iri pfungwa yakanaka. Michelle ndiye akatanga kuenda, and I had to sell my car kuti mari dzendege dzikwane mavisa nezvimwewo zvakawanda. Mudzimai akaenda, ini ndikatopiwa resignation letter yangu kubasa, ndikazotevera nemwana ndiri dependent. Ndakasvika ku-UK kuya, asi tete, zvandakasvika ndikaona zvinokunda ngoma kurira. Mukadzi akandisiya kumusha, asi siri mukadzi wandakasvikoona. Michelle was a changed person. Kana ndichiti changed person, handisi kureva parents nedressing kwete, but character wise, she was a stranger to me. Ko behavior iyi yaive yabvepi, isu taingowirirana zvakanaka nakakumba. Ndakatombozama kunzwa if she was holding any grudges against me, asi akati painge pasina. It seemed she wanted me to suffer. Mhosva yacho chaiyo handisiri. Tete, ndiri kuti pachidimbo I'm being abused by my own wife. Abuse haisi physical chete. Tete, mashoko andinoudzwa naMichelle akangooma hazvo. Tete, ndinotukwa kuitwa chanana, kudzikisirwa, kusvika ndava kufila very, very little. Kuudzwa urombe hwedzinza rese kuti dai pasina iye ndisingazivi kuti mukova wedhoo wakatarisa kupi. Ndinoudzwa kuti handisi murume, kunze uku kune vanonzi varume. I was a mistake. Tete, ukada kuti utaure zvonzi ndokudanira Home Affairs ndigokubvisa pavisa rangu. Tete, zvakaoma. Ndakasiya basa rangu to support my wife's dreams only to be ill-treated like this. Kubatwa sedomate, kuitwa kunge munhu asina kana basa. Ko chandakatadza chiiko? Mugoona tete, understand kuti kuno hakuna magender roles, basa rinonzi rechikadzi uchirume. So ndinotobatsira nemwana, ma-school pick up and drop off, kubika, kutsvaira mba, ma-roles andaisaita ndiri Zim because taiva na-maid. I loved my wife. I wanted it to work, asi ndiri kukundikana. Unonzwa achiita zvima-comments zvekuti amana Nigeria ine varume. Ko ina handisi. Wazotaka kuona kusava murume kwangu nhasi. Ko 8 years dzese dzatagarisana. Umwe musaitaura pafoni neshamwari yake kuti nhasi Akim kubasa ndaposa ndamupa. Ipapo haana kuzwa kuti ndaiva ndiri mumba. So I had the whole conversation. Akim is a West African guy waanoshanda naye. Tete, zvinonzi kufa kwemurume kubudaura. Asi ndazobuda ne-large intestine, ina handichade. Ndakazama kushinga for the sake of my daughter Maya. Asi ndava kuona kuti aiwa, the more I stay for the sake of my daughter, the longer emotional damage iri kuitika kwandiri ichazonetsa kurivhesa. Tete, ndafunga kupeka mabhegi angu ndidzokere kumusha. Kwete, handisi MCC mama chakati chapera.
muno mu-UK ndinotoshandawo kuwarehouse ndichisa chingwa patable nekubhadharawo mabills and being a responsible husband and father. Handina kumbochinja maitiro angu kubva tiri kumusha, asi it seems umwe wangu haoni effort yandiri kuisa. Instead ava kutonakirwa nemanigeria nekuita boyfriend when she is married. Handina basa nazvo kuti nyika ichaseka kuti adzoka kuchando ava kumusha, asi ndotoona senge zviri nane sekuti mazuva ano ndava kungogara ndine stress. I've lost weight, ndiri very forgetful tete zvekuti it's affecting my work. Chokwadi kusiya life yangu behind kuti ndione nhamo yakadai tete munyika yevatorwa. Apa kuti dzimwe nguva uite open up kune vamwe veukama unotya kusekwa kunzi wakutongwa nemukadzi. Saka tete ndiri kungokuvarira mukati sehosho with no one to talk. Dai zvichinzi kune masupport group evarume vari kusanganiswa ndiri kusangana nazvo izvo, waiziva waiwana wekutaurira. Manje umwe neumwe anenge achimhanyisa nelife yake, zvagara nhamo yeumwe yakamborambigwa sadza kupiko. Tete ndakauya ku-UK with big dreams, big hopes. Madreams ekuti upenyu hwefamily yangu huchachinja, mwana wedu achakura ari exposed kuzvinhu zviri advanced and modern. Asi madreams angu, they were shattered beyond repair. Yandaiti it's a new start, it's a start yakandipa nothing but headache. Ndoziva I will restart, but right now I need hugs, not kutsondorwa moyo wagara uri kurwadza hawo. I never even dream kuti my beloved Michelle would treat me this way. Chiko, mwewe nzvimbo here, imari here. Where is the loving wife I met 8 years ago? Ko mwana wedu kuzokura in a broken family. I know zvichamukanganisa, asi kange mbeu kurima kwandikona. Ndinoziva tiri kuvarume vapandikirwa nemadzimai vauya kunze kwenyika, asi tonyara kutaura nhau dzedu pajekerera. Kutya kusekwa, kutya kunza usi murume kwevarume, nekuti takaunzwa tiri mabroti. We brought nevakadzi kuno kunyika yamambo Charles. Tete I'm tired physically, emotionally. Zvese kani I don't feel alive zvamchose. Mudzimai wangu akabva kuZimbabwe, hasi siriwo mudzimai wangu in the present day. Ndiwo chronicles of a brought man in the UK. Tazvinzwira. You guys ndoza kuti muri ku-UK munotiona chaizvo. Impondiudzai what exactly is happening. Magentlemen ari kuchema, hanzi manetsa. What exactly is happening in the UK? Ku-UK yuko kumbofamba sei. And moza kuti chinorwadza ndichikuti mukomi vakuti kuti vaita MBA, munhu ari educated, but izvezvi zvikuva vari kushanda amene vachiita zvepackaging kuma-factory. Vedway, what exactly is happening? Ma-African, I think this continent kamwari vakaisika kuti tigare imo muno, isusu titori right kuAfrica iso. Handifungi guys, because vanhu vari kusvika kuvohlamuka wototi kwai mukadzi haachabati kishiri yabvuta reke. Handizivi kuti chii chiri kuitika. Kazhinji kachona ndakaona paTikTok vamwe vachiti guys sitoda kunzwawo side revakadzi kuti chii chaitika, but murume ari kutaura kuti inini mukadzi wangu ndaimubata zvakanaka, asi wangosvika wava neindependence. From my own point of view, zviri kuitika ndezvekuti I think kuti vakadzi vazhinji, I think kuti vakadzi vazhinji vakasvika vakawana financial independence, vane power, ndivo varidzi vevisa, and zvekuti murume anenge atova dependent. Zvinhu zvacho zvangochinja, kungori nemaculture dynamics, maculture shock and all. Saka handisi kunyazozva zviri kunyazofamba sei, but tiudzei mari ku-UK, please tell us. Alright. Tine nyaya iri panapa inopisa tsitsi. Hello tete, I hope muri right zvenyu. This is not a confession, but ndiri kungoda kungotaura mutoro uri kundiremera. I'm a lady in my early 30s and I'm HIV positive, almost a decade now. How I contracted the virus is a story I don't think I'll ever bring myself to voice out. Ndakaita mwana and found out kuti mwana aivewo HIV positive, and unfortunately he passed on. Years later I'm struggling to bring myself kuti ndipinde murelationship because handizivi kuti ndotangira papi kutaurira munhu status yangu. I'm also afraid of kuita mwana stroke vana zvakare because ndotya a repeat of what happened before. Yes, they do that counseling thing, but in all honesty ndoona sekuti it's a waste of time nekuti it's not easy. Handina kumbororwa zvachose and ndinotya futi kupinda marriage. I can see kuti my family wants me to build my own home, but handikwanisi kuvataura kuti I am afraid. Iyi nyaya ikai, it's just a tip of an iceberg. Tangopiwa up. She's in pain. You can feel her pain. How she got the HIV, she's not in a position to tell us.
Havatodi kutaura nezvazvo. You can feel pain. It's intense. It's intense pain. Ndozvandiri kufila. But my sister, yes, you also mentioned kuti pacounseling zvinoita makambona zvinoita vasikana vaya here uchienda kuHIV test. Hey, nosvika kunzi ndanoita wait wodzoka kwanzi. Alright, hanti unoziva kuti kana line rikabuda ri 1 rinenge uri negative, maline akabuda ri 2 rinenge uri positive. Alright, hanti unoziva kuti HIV hakusi kupera kweupenyu. Alright, iripo results akwayo. Results ari positive. Kuvanhu vari kuita zvinhu izvi vari kubasa. It's just another day. You're just delivering news. This is what you do. This is your routine. This is what you do. But to this person, hausi kuona kuti upenyu hwake huri kuita shattered. Counseling yachona ndeyekungoti next zvindibve pay yangu ipinde ticket richifamba. My sister, ndichakupa tichataura. But I wish you could tell us. I think healing process yacho inototanga pakuti being able to tell your story. It's a healing process. We need you to heal so that you can also start your own family. Munosvika pakuzonosvika 50 years, 60 years. Munoziva kana simba rapera. Musachashandi paya. Vanamai vedu vane vachiti musikana kariko iko kuUK. Zvinoimi hamuna musikana ari kuUK. Uya musikana watechiti isai mama padiaspora insurance. Munenge musina, mune muri 1 ari ega. Ma siblings vana dedi vana mama mune munhu anenge akumainda business rake. Ivi muri 1. You also need your own family. I need you to heal. I can feel your pain. I feel it deep down. All right. Regaitwe ngenyaya inotevera. Makadini, this one is a bit painful. I read it yesterday and it really got me. Makadini chete ndiri mukomana ane makore 17 ndinogara kuchipingwe kunonzi kuchibuwe village ndiri form 4. Ndiri kunyora gore rino mai vangu vakashaya 2013 ndichiri mwana mudiki. Ndikasara ndichichengetwa nagogo vakazoshaya 2021. Baba pakashaya mai vakabva vatoenda kuHarare havana kana kuzodzoka since 2013. Saka takasara tichichengetwa nagogo vasati vashaya. Kuchikoro taenda neBeam kubva kuprimary kusvika kusekondari. Beam ikabva yanzi haichabhadhari ndava form 2 term 1. Ndikatanga kushanda pachikoro, mutemo pachikoro ipapo ukabva wachinja zvikanzi hakusina scholarship. Ndikakumbira headmaster vakati unofanira kubvisa 20 US pamwedzi nebrother yangu kubva form 2 iyoyo kusvika form 4 tichingobvisa. Takabva tawana basa rekutsvaira mubhazi manheru. Ndopaibva mari yacho ipapo. Asi kubva muna June takanzi takabasaga remunhu pabhazi. Tikamiswa kutsvaira mubhazi. Takaedza kutaura kuti hatisisi tatora asi vakaramba. Asi vakabva vatirambidza kutsvaira mubhazi. Ndaikumbira rubatsiro kana pane anokwanisa kundibatsirawo. Ndiwanawo $80 ndibhadhara school fees. Tete brother yangu akapedza chikoro form 4 last year. Asi hazvina kubuda zvakanaka. Akabuda ne1 subject. Aiswera achishanda kuti tuwane chekudya. Zita ndinonzi Farai. Namba dzangu idzi. Kana maposta mondiudza nditere comment section. Muri Zimbabwe. Mwana akakumbira fees. Ari kuti iye anoda kuenda kuchikoro, ari kunyora gore rino. This is his last term. Ndakamupindura ndikati don't worry, God will provide. Ende Mwari havadi zita ravo rinonyebegwa rinoshandiswa zvenema. Pane mwana wandinobhadharira anodzidza kuchikoro, ndaimutengera magroceries. Akutopedza uchikoro. Ndikati Mwari makanaka. It's been more than 2 years, I think 2 or 3 years, tibhadhara school fees. Ndakatotanga when I had nothing. But I want to tell you something, Zimbabwe. If you do God's work, muchichengeta nerera neshirikadzi dzaJehovha, Mwari anoprovide. Pane mwedzi yekuti ndaiwana mari inokwanirana geje neschool fees ndobhadhara indosara ndisina chinhu kuti mwana
aende kuchikoro. Hanzi if you take one child to school, we have changed the entire generation inotevera yose unenge waichinja. Ndiri kutaura nemi izvi. At some point, Lord yachona inondi overwhelm. I wish I could help all these children, but I cannot do it alone. Nekuti ndine vana vakati one day. Ndiri kukumbirawo on behalf of this child. Mwana aringoda $80 kuti aende kuchikoro. Andite, ndokumbirawo. Nemoyo wangu wakadzikadzika. Ndinoziva kuti if we do these things for vana vari disadvantaged, Mwari hambofaka kusiya muchishaya. Mwari is going to open mamwe magedhi ezvinhu zvekuti munhu otoshambudzika kuti imi ndiMwari here. Ndikakuudzai kuti kubva zvandakatanga kubhadhara school fees, mwana iye haana musi wakamboenda kuchikoro akati handina school fees yake yose inenge yakabhadhakwa. Zvese zvekuchikoro anenge anazvo. Mwari anondipa, handidi kunyeperai. Mama days panenge pastorina, asi ndinoziva kuti musi wekuchikoro paunozosvika mari inenge yakwana. Panenge ndisina ndofundira shamwari dzangu dziri kuHarare kuti boys rangu bhadharirai mwana school fees. And ukangomuti kungoti ndeipi ndoda kuti bhadhara mwana school fees, anongoti okay, next thing mina kutotumira proof of payment. Mari yabhadharwa. Ndokumbirawo muri yeZimbabwe, whenever we have these children vakadai vanokumbira school fees, let's help them. It's just $80. And you are going to see, hanzi ukaitira nherera zvakanaka, wakweretesa Mwari. And kana mari yaMwari yodzoka haidzokiri $80, inodzoka iri 80 times 10, 80 times 100. I am a living testimony of that. All right. Okay. Hanzi morning tete, ndiri one of your committed followers. Nhasi ndangoti ndibude musaga. I'm a widow, single mom of a 7-year-old boy. Tete ndodawo murume ari faithful, wokutova kaimba naye. Ndodawo murume asinganyadzisi akarongeka. Ini ndakarongekawo zvekutodaro. I'm a professional lady, handisi broiler rinoda kuchengetewa. Vakabva vatumira picture yavo. She's a very elegant, beautiful lady. She lives in Harare. Vanobva kuZimbabwe. Now, I assume I'm going to Harare, but yeah, I think she stays in Harare. Yes, she's very beautiful, slender. Vabva vatumira picture racho na gentleman arupa halema. Tipei. Kwanzi tikutsvaka munhu anoda kuvaka, someone who's loving. Vane mwana wavo ane 7 years. Uyezve murume wavo akashaya. So she's very single. Varuda kumuva on upenyu wavo. Vaone munhu anovada. Saka kana guys, muripo zvemagentlemen, magentlemen nokumboita sei. Musati rasisa nditi. Munongondihita apa namba mungoti tipei namba yechi. Yeah, elegant. Aiwa, she's elegant. All right. The guy tiverenge chishedzero. Guys, musainda kazvishedzero zvapfuura because unotozona kuti unoona soulmate yako pano. All right, imwe iri papa. Hi Tete, I love your channel. I've been learning a lot from you. I'm 34 years from Zambia, but currently in Joburg. I'm mixing English and Shona because I can speak a bit of it. My mother is from Zim and my dad is from Zambia. I can speak both my parents' language. My boss knows your voice now because no terera. You are really helping us to come to life. I have a beautiful girl who's 6 months old. I'm looking for a man who's done playing and ready to settle. I've just a feeling that my hubby is out there. Story short, muridzi wemwana akaramba, so I'm solely taking care of this gift alone. There's no baby drama at all. This man should be God-fearing. I'm looking for a prayer partner, not a prayer point. Anyone interested in getting to know me is welcome. Preferably a tall man because I'm a plus-size woman. I'll be right here waiting for him. God bless. Saka, this one, she said she's a plus size, you know, your African lady, and she's looking for Mr. Right. Mr. Right, the soulmate is here. Mr. Right, soulmate yuripo pano. Saka, munongondi inboxa. Tinogumira panapa msuvara nasi. I think that's so gumira panapa. Kana ndasiya nyaya mundi remind. Kana mchona makatumira manya inusina kuiverenga, please just say Tete this one. It's not personal, okay? I just get overwhelmed because my message anenga kawandesa. Right. Before we go, toda kungotaura kuti musakangamwa zvendati ndiri kuda vanhu 10 chete. 10 ndo vanhu tiri kuda vanhu 10
vanongoti vedu vetipeiwo maquotation ekudiaspora. Guys, ndoziva kuti team UK, guys, ndoziva kuti team UK makadirana, Canada, UAE, Australia. Ndekupiko? Imagine kuti mavideo anaya ari kutooneka kuAustralia kwandisati ndambosvika. Impika. Guys, tiri kungoti diaspora ine macash plans. Musakangama, just get your quotation anditi that upenyu huenderere mberi. Tigare tiri vanhu vakarongeka. Diaspora has paid more than $5 million out in claims in the previous years. Saka aiwa, you are going to be in good hands. Again, kusire ka video one ke ku diaspora minge mchuona goat milk irikuya Wednesday next week anditi and now kanga ma order enyu ose vanhu vakabhadhara ndi now as soon as yangosvika mutalala. Thank you guys for watching. Tinokudai zvisingaiti. We'll see you in our next video. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakugonerei anditi togonai zvakare. Muve neweekend yakanaka. Hoza Friday, hoza mpela vhiki. Bye bye. Hi, my name is Linda and I'm the niece of the auntie that we celebrated today and celebrated her life. I'm here today and we've had the funeral with Diaspora Insurance, who have been really hands-on with the whole situation. What makes them really special is that they give you the cash to be able to plan your funeral and to plan the whole process. So you as a family can pick, and family and friends can pick how you want the funeral to be, how you want it to look, what you want the money to be spent on, and also just make it your own and make it the person you're celebrating's funeral and make it their own. So I think it's really special that they give you that, and the turnaround time is what makes it even better, because with these situations it's hard to really sit on it for a while. So it's nice to know that a company or there's someone there who can just kind of sort out all the things, and that can make sure everything is happening quickly as well, so that all the burials and everything happen on time. So the company really makes sure that you're supported and don't have to think of any of the technical things when it comes to sorting out a funeral, and making sure that it's the way you want it to be as well. And what was the claim process like? Was it easy and seamless? And would you recommend Diaspora Insurance to other people? Yes, the claiming process was very quick. It was very easy. It was not complicated at all. I think anyone can pretty much make a claim very easily, and they can understand exactly what you're looking for as well. So I'll definitely recommend them for sure. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.